takanopaza pamba pemunhu. Pamba pakamakapaza panga pari pamba pani? Pevamwewo vanhu vamusingazivi. Okay. Pamakaenda kunopaza tisingatauri kuti zvii zvakaitika muchizopaza, makanga maziva here kuti pamba apa panogara vanani? Makanga maziva here kuti pamba apa nhasi hapana vanhu zvatiri kupaenda? Zvekuziva aiva ari manheru zvekuti panogara vanhu panogara, but zvokuziva kuti varipo here kana kuti havapo takazongoonawo pasina vanhu. Mukomana Lavhumo makadii? Makadii teera kuti tokuchinganidzai chirongwa chedu home away from home. Chekutanga ndiri kuona takagara pagadheni rine muriwo uri kuyevedza zvokuti, ende nanzwa kuti ndimi makaita muriwo. Ndingade kuziva kuti chakaita kuti musarudze pamaprograms ese anoitwa mujeri, kuti musarudze kuti muda kuita zvemuriwo chii? Panze ndaiona zvakawanda, ndakamboshanda mumafamusi mune zvaitika, but ini ndandisina hanya nazvo panguva yacho. Ndapinda muno mujeri ndakaona zvakakodzera kuti ndimbozamawo kuenda kugadheni. Simba randinaro inini ndakangoona zvichiita kuti ndiite gadheni, randakashuvira kuita. Okay. Zvinokubatsira ichi kana muri mugadheni muchiita muriwo, because ndiri kunyatsoona kuti muriwo wacho wakaitwa nemunhu ane mwoyo uri panzvimbo imwe chete. Zvinokubatsira ichi pfungwa, munenge muchifungei pamunenge muchiita muriwo yenyu yakanaka kudai? Patei tichiita muriwo tine tarisiro yekunozozviita panze, uyezve tiri muno muriwo unoraramisa isu vasungwa unorasta 9 months uchijiwa. But tichiti paseedbed takaudyara uyu muhongoro, takaudyara musi wa23 November tichisaka seedbed, then takazotransplanta musi wa15 November muhongoro. Tichinge taudzika 1 week, waita 1 week wabata, wakunyatsokuoneka kuti wabata, tikaisa fertilizer inonzi tobacco fat, kuti uve zvawakaita izvozvo. Tine mishongawo yatinoshandisa yakaita sana lambda ndeyemakatwemi. Kozoita ana nemesisi vanourayawo tupukanana twakangosiyana siyana. Saka unonzi chii? Because inini pandaona nambofunga kuti cabbage. Inonzi Covo Cappuccino F1. Imhosva iye yakazoti muwanike muri mukati mejeri? Aloe friend. Chii chakaitika? Takanopaza pamba pemunhu. Pamba pakamakapaza panga pari pamba pani? Pevamwewo vanhu vamusingazivi. Okay. Pamakaenda kunopaza tisingatauri kuti zvii zvakaitika muchizopaza, makanga maziva here kuti pamba apa panogara vanani? Makanga maziva here kuti pamba apa nhasi hapana vanhu zvatiri kupaenda? Zvekuziva aiva ari manheru zvekuti panogara vanhu panogara, but zvokuziva kuti varipo here kana kuti havapo takazongoonawo pasina vanhu. Okay. Kuenda kwamakaita uko, pane akanga akufurirai here kana kuti zvingava kuti matora zvinodhaka kuti muzongofunga kuti handei tunoita zvakadai? Kufurirwa hapana, kana kutora zvinodhaka hapana. Zvakangouya nekuda kwekuomerwa ndo kwakatipa pfungwa iyo maererano nekushaya nezvekuita zvakachareva zvezvi. Okay. Saka makaenda muchinopaza pamba, imi mitarisiro yenyu yanga iri yekunotora chii pamba ipapo? Tarisiro yandaiva nayo zvandawana
zvinoita kuti ndibatsirikane ndo zvandainotarisira kunoona. Okay. Saka zvii zvakazoitika kuti muzowanika muri mukati memapurisa? Vakandisunga ndakawanikwa ndiri panzvimbo iyo nevanedzembe. Okay. Saka mazobatwa imimi maendeswa kumapurisa, mazoendeswa mukoti, makatungirwa makore mangani? Tungwa 3 years. Okay. Saka makanzi Mukoma Love More takukutonga imimi 3 years in prison. Semunhu akaita zvinhu achiti ndakaomerwa nditsvagawo kurarama, makanzwa sei? Zvakandibata ndichitarisa munhu ndakatombopawo chichemo kukoti. Vakati aiwa mutongo watatokupa iwo unoenderana nechichemo chaunga uchida kutaura. Okay. Saka mazouya kuno kujeri muchitanga kupinda pagedhi rejeri munyatsoona kuti zveshuwa mhosva yandakaita kwanga kuri kuomerwa, but ndaitoziva kuti ndikabatwa imhosva. Muchipinda pagedhi rejeri munyatsoziva kuti mhuri yamaa muchiti iya muroda kushandira yasara yaakunzouko, makanzwa sei? Zvaibata tichisvika mujeri, but nekufamba kwenguva vepeace education vanobatanidzira neiyo rehab vane zvirongwa zvakawanda zvavanenge vachiita mujeri. Kune vanenge vachidzidza, vamwe vanodzidza mabhuku echechi, vamwe pane hupi futi dzinotochengetwa panapo, pane vari kutochengetwa hupi idzodzo weodini, kuchara miti, malandscaping. Saka inini yangu sarudzo vange ndapinda mazviri zvandakaona zvakakodzera kuva tichirima muriwo. Okay. Saka mashoko ekurudziro amunombopanana imimi magara, zvingave nevamwe vamunoitawo navo gadheni pamunenge muchiita basa irori, zvamunokurudzirana kuti kana muchinge mazobuda kunzoko musawanike futi muchizopara mhosva dzakaita saidzo dzamukapara idzi? Ipapapo tisati tatombosvika kukurudzira kubva kuna shefu vedu vari Tsati, vanova ndo vari apo tinoshanda navo kugadheni. Vanogara vachitirayira kuti dzidzai mabasa munozozviita kunze. Saka kuti tiite izvozvizvi vanenge vachitidzidzisa, makatarisa uyu muriwo hauna ujaro wajakara jakara, uyu mubhedha uyu 1 mita handiti, kudaiso uyu 1 mita handiti, right, topima 30 kubva kumacheto kuno kusvika panapa handiti, toti 40 pakati kusvika apo, toti 30 uku handiti, then aya maplants aya ma50 centimeters space. Okay. If you, your loved one or a family member has been diagnosed with cancer, at Veda Etherica, we have VHM Complex, a tried and tested immune boosting blend of herbs and minerals with positive results. Contact us using the number on your screen. VHM Complex, bringing hope to many. But pakuonesana tichionesana kuti vakomana ngatite tichidzidza basa iri, kana taenda kunze tinozowana zvinoita. Okay. Makawana here mukana musati mabuda mukoti wekutaurirana nevanhu makanga mapazira imba nekuvakumbira ruregerero? Mukana iwowo hauna kuwanika mapurisa, ndandatungooma mapurisa vangasisa nezvidzidziseni. Okay. Saka imimi nhasi zvichida munhu wamamapazira imba nhasi akatarisa, mashoko ekukumbira ruregerero amungada kumutaurira nezvamakanga maita pamba pake ndeyekuti chii? Ndinokumbira ruregerero nezvandakamuitira. Waiva utsinye, asi ndaizama kuda kuzvibatsira, asi iwe uri utsinye. Ndava mukati meno nzvimbo ndazodzidza zvakaipa nezvakanaka. Okay. Ko kune vari kunzewo
vari kutoti izvezvi ndakaomerwa otofunga kuti pamwe ndikanoita izvi ndikasabatwa ndo zvakanaka. Mashoko amungada kumuudza ndiye kuti chii kuti mangwana asazoonekwa wari mukati menzvimbo inoi? Ya vari kunze ngatitorei mukana wokushandisa maoko edu nezvipo zvatakapira. Otherwise inini nasingatozivo kuti titori nechipo chokuti tinotorima zvinoyemurwa nevanhu, asi nekuda kwokupinda mujeri kwandakaita handisi kuti ivo vauye kuno kujeri kuzodzidza kuti vazenge vachizoita izvozvo, asi ngavaiti vari kunze ikoko. Okay. Ko mashoko amunoda kuudza mhuri yenyu yamakasiya kunze? Kumhuri yandakasiya tinouya, Mwari ngavangovachengeta neni vandichengetawo munyasha. Ndinovimba kuti jeri rinopera. Okay. Takatarisa panyaya yemhuri, pane mafamily weeks anoitwa, pane mavisits anoitwa, vanombouyawo here vachikuonai kubva zvamakapinda muno? Ya ndinoona sekuti ndakavatadzira zvakanyanyisa. Nemudzimai takasiyana, ndaigara nevanhu sofa, vana vacho vana mai vavo ivavo, hapana ambotauri kuzongoona. Vakaziviswa here kuti ndo zvakaitika kwamuri? Vari kuziva, vari kuziva. Okay. Ko kune dzimwewo hama? Idzodzo hama dzacho ndo dzandotoreva, because amai vandataura ndati ndova nevana ndindaigara nevana, kureva kuti vari kutoziva kuti ndakasungwa ndakauya kujeri. Idzodzo hama dzacho dzakatosidzwa mashoko, ndakatombofonesa kuREACO. Okay. Mashoko amungada kuvaudza, muchivaudzawo kukosha kwakaita kushanyirwa kana uri mukati meusungwa, ndeye kuti chii? Vanhu vakaita sei vavavo mashoko ekuvaudza handina. But munofanira kuvaudza. Because inini ndapika ndakauya 2023. Hatiti kana uchiuya unofanira kuuya une something. Kuzongouya kuti Jesu yaMwari uri sei hazvinhu zvakakosha still. But ivo vakaratidza kuti havana basa neni. Ininiwo jeri rakupera tinonoona panze, ende kana taenda panze hazvireve kuti hadzisisiri hama dzangu. Mwari ndo vanoziva. Takatarisa kurarama kwamuri kuita munomu, rubatsiro rwamungati mimi nhasi pamamanza asara mashoma shoma iwayaya, ndingadowo zvekushandisa zvii zvamungada kuti mupiwewo nevari kunze vari kuona vanoda kubatsira kuti munge muchishandisa kusvika mabuda? Alright. Zvatiichishandisa mugadheni, ndotanga inini wacho ndoda hembe dzekushandisa magamboti anditika. Iro gadheni redu rinodawo fertilizer, rinoda mushonga. Otherwise mamwewo manesa. Okay. Taona kuti patosara mamanzi mashoma shoma, zvamuri kuzotarisira kuita, bozi ndikuona kuti muriwo uri panapa, mukazobuda kunze uko mukanoita muriwo wakadai soka, mari yacho yamunoita ipapo hamuzomboifarira. Pari ipapo chishuwo changu kana ndabuda kunze kuwanawo sponsor anokwanisa, because handingatauri kunyepa, lendi yacho handina pekuzviitira pacho. Saka ndinokumbirawo lendi yekuzviitira kana ikaita hecta nemainputs. Ndinovimba kuti zvinofamba sekudai kana pane mvura. Okay. Mainputs amungataura kuti munoda ndeapi? Because ndinotenda kuti hausi muriwo chete wamuri kungorima panapa, zvimwe zvii zvinodiwa muchizvitaura nemazita, kuti muriwo wacho une mazita, kuti ndingade masidzi akanzi chakati,
zvimwe zvatinorima ndezvakati saka ndotarisira ndakapiwa pakakura so ndinorimawo zvakadai zvakadai zvakadai. Alright, panapa uyu ndo muriwo watataura muhombe pane yese yatinorima panapa. Kune repi, kune tsunga, spinach ndo yatisisina panguva inoti yaimbenge iripo. Ndo yatakatobvisa tichizoisa iwa mukona. Saka imimi wamuri kuzotarisira kuti muchanyanyofokasa nawo kana zvamuchanyanyofokasa nazvo kana muchinge mabuda, kozi mumwe munhu anogona kuti ndosanozvitenga mbichana mbichana ndichimirira kubuda kwawo ndozovapawo notangawo kurima. Ya, munoona zvazvinoita manje chinhu chinonzi garden chinenge chine zvinhu zvakawanda kozi zvakakufanana nemushopu. Mushopu hamuisi weshuga chete, munotoisawo netumwe tunhu tunoita kunge tumanga-manga but kune anotida tunhu tutu takakosha kwaari handimazvozvo. Saka ndinotarisira kuti macucumber, makabheji, maonyeni, makerotsi netumwewo tunoenderana nemugadheni zvinge zviripo. Chishuwo changu. Tinotenda kuti vari kuona vachakubatsirai. Tichivhara chirongwa chedu chinochi, mashoko amungada kusiyira vanhu vechidiki even vana baba varimo mudzimba uko kuti chakakoshera kuita mabasa emaoko chii? Nekuti ndinotenda kuti munguva yetiri ino unogona kushaya basa chairo rekuti ndinoenda kubasa kunoshanda ndichizotadzisira pei. Chakakoshera kuita mabasa emaoko aya sana baba chii? Ya, ndinoti kwavari mari iri kuwanika muvhu. Mari haisi mukuhodha mabhero chete, nyangwe kurima kana muchikorokozi kurima ikoko kana une paunokwanisa kunge uchirima ngatirimei. Tichitendazve kuna shefu wangu Rutsati vandinoshanda nawo basa ravakandidzidzisa, ndinovimba kuti ndava pakanaka. Okay. Ko kuna nasekuru vamwe vanokudzidzisai zvichida mamwe mabasa asiri ekubata nemaoko aya ekuzviti vakakuudzai mashoko chaiwo mamwe anokudzoreredza? Mashoko amuda kuudza vana gogo ivavo nanasekuru ndeekuti chii? Ndinoti kwavari ngavarambe vane mwoyo wavanawo kurera iwo. Sana sekuru nana mbuya vevanhu varambe vakabata ipapo pavari. Zvichida pane zvandasirira pakukubvunzai kana kutaura kwataitawo zvamuri kunzwa kuti pamwoyo penyu munofanira kutaura, ndoyu mukana wandiri kukupai kuti mutaure kana pane zvatasirira. Hapana zvandiri kuona zvandasirira, hapana zvandiri kuziva parizvo. Tinotenda kuti kune mhuri yeZimbabwe yakatarisa. Tinotenda izve kuti pane vari kuchengetawo vana vacho kana hama dzenyu dzakatarisawo pavachaona, tinotenda kuti mwoyo yavo ichanyautswawo nezvamavataurirawo kuti mangwana vazokwanisa kuya vachiita se vachikuonaiwo, nevari kuonawo vazokwanisa kukubatsirai kuti mangwana kana mabuda muzovawo nerenyu basa remaoko ramungaitewo muri kunze, kuti musazoonekwa muri mukati mejeri zvakare.